Saka vanhu vakatorambana. Ndakatoshamisika. Divorce vanhu after 1 year, 3 months and 16 days. Vanhu vakatorambana. Vamaziva zvese kuti geje geje vaitombova netumwe tu 16 days 1 year. Up to date ka because paakarora mukadzi wake aitodiwo nevanhu vakawanda, saka isi tatato takatoteya kuti saka munhu uyu atoshingirira zvechokwadi nebhebhi raidiwa neraindesi. Aiwa pana munavatete taingoobserva chete, taingotarisa zviri kungoitika. Asi dzakaluza wena. Aiwa dzinamboluza. Ini marriage ndakagara ndaizvo zvangare baba nachinobuda. Kozi marevera anga kaita bhebhireri ayo murume anga ari mupfupi kai. Saka zvekuti mukadzi akareba murume mupfupi zvine basa apa maungotibatanzira wapo. Mukadzi uite wakamupfupi murume anofanira kureba kuti asiye maungotibatanzira wapo. Kana pane lavha hazvina basa zvekuti anzi haiti azodaiso munhu azoreba akadaiso. Maungobatanzira nyaya chaiyo yakaramba yanga iri nyaya yenharo. Nekuti zvainzi munoziva nyaya yakaramba nyaya yemaketeni. Mukadzi murume ane kale yaaida pawakamuvha ini payapaya, ane kale yaaida yemaketi nakaita rainbow yaya handiti. Mukadzi manje ndokubva iye anotenga chi anzi akanotenga angangoone 2 macolors akati pamba pangu ndoita zvandoodaaipaponpaona kuti murume wacho waitonga because inini semunhu womukadzi anofanira kuzirwa maketeni kai, ndofanira kutenga maketeni andoaaiwaaiaaogara nichitaura zvekuti vakadzi ka havafaniri kuita havafaniri kusiva vachiita madecisions. They should not be leaders vakadzi. Havadi kuswa pamusoro pekuti pekunzi hanzi vatonge vatonzi anofanira kungotora maorders kunzi hanzi ita chakati ita zvakati izvi zvimba yakaparara. Pamunipapondipa makukanganisa kana makudaro manje tichaa kutaura chi equality handiti isusu sevakadzi tofanira kungodi kungofananawo nemi, hapana different apa. Aiwa hapana fanira kutaura different. Aiwa ndirikutokuudza izvi saiva vapa matakura muri kutoita kai ndaitombofunga kuti maelection ari kuya vakadzi vese mukadzi wese anoenda kusangana naye handei tinovhota. Mukadzi wese handiozvinogara zvinetsa kuti munombozvinetsereiko nekuda kuzviinvolva nepolitics. Siyai politics mosiyira varume, imimi oraiti mochifokasa nemaketeni wayo its fine. Handiti varume voita zvechi varume voita zvepolitics. Baba makutadza ini chino nhasi ndikamuka chinzi ndiri MP hapana chinombaaizvozvo manje ndozvi zvandogara chitaura kuti unonza ukazaizaraita kanzela arida kuita MP arida kuita forwardmukadzi wese ende sisiri kutisavakadzi ka ngativhotiranei manje kasi vanhu vatotanga kurejesa kuvanokurejesa. Saka ndirikuda kuti ungoudza mukadzi wese kuti aiwa equality nepolitician field yaende yatiri kuda yei muri kuziya because constitution iri kutoti aiwa ndozvatiri kutodawo. Saka inini semunhu womukadzi ndirikutoti munhu womukadzi chi ndokusapota indikatoda nhasi ndite mwakadzi obva vadii obva ndisapotawo pachiminista paipai manadi obva ndisapota tongosapotana so saka munototi constitution inosapota zvakaipa. Saka ndotongoti mukadzi wese anoenda singanana kuchechi ndotodeedzera kuti mukadzi wese ande tinovhota ende isusu vakadzi ngativhoterane. Ehe katobva ndaenzovhotera. Imagine ndingonga makusenda achi MP nyikaiita kuvawere muri kuona mazvonachataura zvezvo kuti muridzikisira ikwaliti ndo ndachataura jenda ikwaliti ipinda papikana makudaro mazvekaiitakuvawere bamuninika bamunini zvinhu zvingani zvandoita panapa. Aiwa fungaika izvozvo hati zvati kutaura zvina mailorenzi zvekuti vanhu vanetserana nyaya yemaketeni ndizvati kutaura kuti iye murume akaenda kunyaya dzemaketeniyanga ari mazviona manje asaitrai akakuita equality kumaketeni maada kuti aiwa equality inofanira kungoitwa ka zvinenge zvimwoenderana 50-50 so ari kunzi hanzi atone girlfriend ka ndozvatatichataura zvezvi kuti hazvibudika hazvibudi girlfriend mamaiudzwa nani dzinongotenderera. Huh?